Zviri Mudzimba. Нет. Espera. No, espérate. Vamos. Tengo que robar. Vas a fazer nani? Vamos a bater. Batanya. Batanya is okay. But I feel he's going through a lot. Yeah. And I fear that soon it will mess around with his head. Нет. You care so much for Batanya. I feel that the way you care for him should be the same way you care for your... Enough stress for one day. Nyatika. Wani wenyuka anofana kutenga munhu. Muda kuzomira zvanhamo zvokuti sisi vanhu vatema toda kutonga nyaya panhamo zvematare zvekuda kuita nyaya panhamozvo. Muda kumirira. Talk to your brother, Matt. Are you even listening to what I'm saying? Yes, I am. Zora kurang sih? Zora kurang sih? What did I say? Zora kurang sih? That's okay. That's okay. That's not so I'm busy. That's not so I'm busy, baby. What you tell? Nachidiridza, nachigadzira loan yangu kuseri uko. Plus mboga dzangu dzisina chikafu. Muri wakawanda tupedzero? Baby, munhu ndokutengesa. All right. Munhu ndokutengesa. Unonzara? Yeah. I'm hungry. Let me do something for you today. Isiyodzure nakiri nyama. Yo antunodya nyama yetsuro chimbomembo kudya. Mira nditendeka, mira ndisandeka. Yes. Mira ndisika bokatiza. Ndidide mafuta ngako. Ishu ndidya iwe. Yes. Baby nditendeka. Man. What is that? But you remember just when you got to. Of course. How can I forget that? Ndikutona ngematozvikangana. Concentration ino kuconcentrate na time. Ure wele. Uncle, zvandikura muchita anosuzvise. Dailili. Ishanje here kana kuti imimba. Ndikutaura nei? Mimi baba Tanya amuchakatomwa ndipo bhagewo kana kumbondiwana kuti ndiripo pamba. Makungoswera muchitedzana naitayi. Fine. Kana sisi wenyewe wachibvunza zvakanaka. Unofana wapindura mune zvakanaka. Kabvirisa mukana mako mwana wamai wangu. Pepaona kakadzoka ankuru. Sori batinga asapota achidaira neyasiridzana. Ndikutaura naye nasutaura naye. Zvozvo zvandonzwisisa, but she's your sister. Anje ukada kumurafura ndingada kuti kumeka a conversation newe. Come on. Fine. Come. Maitai. Enda unobika mumba uko. Chichikudisa yakunetsuka.
Timborume. Airume kan. Airume zvinorwadza Muletise kawani chete. mimi. Aiwa, kawani chete. Mane tisange kuisa mimi. Inoda vanhu vakatsvukirira. Hamusikuona kuti iye ndeye white. Ayo nasi ruda rakasvibira. Iyi ndio inoda vakatsvukirira saka iwe iti kufide kune yakatsvukirira. Ndopinza mama mukatadza kutamba yini. Iwe muchisa ivi. Iti he's selfish. So resistant, was racist. Saka iti motre. Idya munhu. Racist nganotokudza zinenge totiwa ndakudya chikafu chakatsva. Nice. Adziji. Yes, mukadzi wangu. Amuka sei? Imbai. These days it seems like wangonyarara so. It's like you're avoiding me. Chichikunetsa. Nyati. Ndokumbira munivimbiso chinhu 1 chete. 1. Uri serious zvako Imbai? Ndokuimbisa about anything. You know, dzimwe nguva Kanyati ndinoshaya rugare, so ndinoshaya peace mumwoyo mangu because ndotywa kuti chinhu chandiri kutya kuti chinogona kuzoitika zvinogona kungoitika. I'm very much afraid of losing my sister to me. Imbai. Uri chido chomwoyo wangu Imbai. I will never do anything to lose you. But I will do anything to keep you. As for your sister, she's your blood. You'll never lose her even if you want to. Chete ndozvandozongozvisimbisawo nazvo, but I'm not really sure if you're going to be here with me. Asi unofunga kuti ungandilose sei? Nyati. Vimbiso 1 na 1 akabva angobata there and then. Inini, I've been married to you for years, but I cannot give you that one thing chinokupa chiremerera panyamwe varume. Imbai, you are thinking too much. I will never do anything chinokurwadzisa like that. I respect myself. I respect my wife. And I respect Vimbiso. She's carrying our baby now. She's our responsibility. We have to take care of her to make her feel comfortable as possible. I find that I feel uncomfortable. You understand? I do. It's just that I only needed an insurance. That's all. And you have it. Everything is going to be alright, okay? I'm always praying so. Always praying so. Come here. Someone gura yangu. Asa Mr. Shparira. Asina ile ndo askari. Kuita wele kuko na askari. Pokuita se? Kuenda bako ndandzika kuzasuku kundatosvika nekudzoko changu kugara ipapo. Pari kutonhorera. Lili vedu weka. Ndikatandika basa racho nendira wandinozobuda iri nayaskari. Kana tombotsara pakagara chepo kana kuti usema uchinere pakagara Lili. Maitanya, munda wamari muri kupo kuti munotata mukuita basa vega pamupanapo. Lili chakatombodzita unhumbu idzi. Nhumbu kutozenyu ndine nhumbu. Haisi mumaoko Lili nhumbu iyi iri mupadumbu shamwari. Ndandada Ndatirowo kuita basa Lili. Ndandada kuti kutsanangura Maitanya kuti muda kuti ndichaire mumba inini nekusuka maplate imuchienda kumakuwa uko. Ima musuzwa ndine nhumbu. Muna ne nhumbu Maitanya. Anofana kuzorora. Lili wakajaidzwa namai vako iwewe. Ha, iwe wakajaidzwa nababa wako.
Handiti baba wangu ndiwo baba wako futi. Anti wewe ndakajedzwa na mai wangu. Awasema yangu. Bati wewe wazvonza zvinoda kutaura. Ah. Unofana undibatsira kuchaira mumba umu zvakuti wange zvinonzanzi wakaremara. Anti wewe maitanya ndiona tsvina iri mumba. Saka wadi kutsvaira. Iwe wakaremara. Hatifana kugara tisaka animals panapa. Inini ndaona tsvina iri mumba. Ndikaiona ndikaisiya irimo ndikauya kuzozora kwazvinoda kuzora. Iwe waona tsvina irimo ukanzi wada kutsvaira ndinotsvaira. Lili unoshona zvautaura. Hey. Amukaze. Amuka. Good morning. Yes. Mweza nitanewe just. Baba chanya ini ndaneta mama panapa. Ini ndongotsvaira ndega kuti ange zvinonzi ndiri kupika jeri panapa. Balira ashingomuka achingoti bhukishi kudai. Kana utsaira panze kana ipapo akagara chete paakangogara zvake chete ipapapa. Mumba mukaka angomuka achisumuka kunge zvinonzi ari kubuda muguru. Ndobva angoyamba agara ipapa. Mubhedha wake chai warara iye yuyu. Haana kana mbowaridza. Babatanya. Maitanya. Ndikuaudza. Kuti nini ndine nhumbu. Ndangozorora. Nyama dzangu dzakanesa. Dzikurwadza. Plus yausina ndiri kudya. Ndozorora ndopedza ivo vana mutimba mune tsvina. Vakuti hanzi nini ndiende kunotsvaira. Asi vari kubva kumaraini nete makuwa. Akudza ndandaenda kubakwati. Mza. Nandisi kupindura nyaya dzenyu dzekutsvaira idzi. But all I can say is ndikadzoka pamba panapa paine tsvina. Iwe kana iwewe. Lili na Vanessa. Chianetsana. It's either Maurayana pachenyu. Please use knives. They are very silent. Te banai, I don't care. As long as Bachaira Pamba Bana budget. If I come back Pamba, shut up. Shut up. Watora side ra Lili. Shut up. Because you uri kuda kusupporta Lili zvari kuita. Hauna mboti taura kuti Lili ngaatsvaire mba. Anyway, itai zvamuri kuita ina handishada zvokutaura nemi. Taunge zvinonzi ndiri kutoda kunyengerera zvisinganyengererwi papa. Mbava ndova nekugara ndega futi papa Wanangu wale basi bana. Handichazivi chandiudza ndeti pari kutonhorera panapa zuva rikupisa. Tell you what. Kadzoka sinotsvaira pamba panapa Lili. Munosikotsvaira. Sure. Deal. Chindei. Babatanya kani. Sia. Leave. Mudambura apa sia. Babatanya. Dzoka sinotsvaira pamba panapa. Tidzokesha. Satan. Oh. Yakupisa ndire kutonhorera. Pamanga soronetsana ninawo kutsvaira mba. Kuti ndizorore zvangu. Ndawadzada kuna mushaka rangu. Kuza kupisa ska. Maitanya ndipiwe ka 10 bond da freeze it. Vanessa. Tanda kwesha masimu. Lili. Mari. Ndadini. Isi yako. Kuramba uchifamba. Ukudi. Ndakazvitora namba dzangu idzo. Wakandichengetedza namba dzako dzawakuda kana kuti? Aiwa maya, musiya ameno maybe ungakatsamwa kana ungakabhipa wazongopfuura zichiwaiwai. But anyways ndakona futi waizengati ngonipasa namba. Kuti dini namba dzangu? Ndozotwara newe. Kuti Watotanga papa. Totanga. ngatingotaurei kati vatapedza nyaya dzacho pana Maya dzoda pafoni kana. Dzoda pafoni. Asitauriki kana face to face kana. Utamusango kurupisa kuda kuenda kumba. Apo uri munhu weketazi. Nyaya dzari kuti kudziziva. Zvako izvo. Ndisikakanzwa nabamukuru wako. Apa tiri munhu weketazi futi. Vakadzako iwe. Zofana danana newe ngona kudani muina wangu saka bani. Ndiani ngachirira kangweya. Vakadzako iwe. Zvako izvo. Amba uzanye kumapraza nemapuraza nyaya dzinaurongeka. Ndinga mwana wako. Aiyo, vakadzako. Kanaka.
kwatete dai ndichitogara ikoko ndisina namatambisina. Kochi. Ndatoregreta mama po akandisindoyi kuno. Ere zvimuroti mese mandinechifamba. Vanhu vese maitanya vanhu vese vanonga chingondononge ndiri huwe. Kochi waita seiko? Iye kamukomana wepagasi maitanya. Aita sei futi? Everyday panopfurepa pano ndasanga kunditanzi hey wandinyima nhamba dzako uri hure hey wewe ndikakunyenga unozoda munin'ina wangu vanhu vese vakungondononge ndozvandide makandisenya ndozvataura muri serious na hunhu atata zvakawanda ndikaenda newe lili unonomira uchitaura zvataura even pakaunzwa kana munhu angagwa chaiye maitanya pakakaunzwa mhuri yese yezimbabwe nevakafa vakamuka ndizvataura kana mukabvunza vakomana vanga ina ndozvanga achitaura hande tinonzwa kuti nyaya yeipai sumuka tendi tasvika murodhi vamati zvakwana hatisaendei aiwa hande nditori serious is my personal issues ane inazvo handienda kutondira Amamba uzamana WhatsApp aya indakaisindira pa WhatsApp wangu. Wazinzwa kainzi. aiwa ndingazadzero pa iwe uya kunewe aiwa shikoboy Yes. Boy. ko iwe seuri kutsamisa lili Ama nambomutsamwisa. saka chichaitika Ai nambomutsamwise. wanditi chii Aiwa ma iwe zopana kubvunza usunza ndikangonzozvitaura. maishu dzekumba kwangu hauwirana walai zvimba kwedu zvineinewe Isimbori nyaya yacho ndakangonzozvitaura ini. So imosa yangu ere. izvozvo zvineinewe Ndisi kuindozviitika. ungakawajipisa because uda nhamba dzake asi kuda kane nhamba dzake chacho Aiwa ndichamboramba. vamukuru vakamuitisa ndevakwe atuka zvakawanda nemi anga chikutuka yanzi kumba kwenyu hamuna hunhu Aiwa zviriko ere. Aiwa hanzi unoita basa rekuchinja namurume nasisoko ndizvataura kuti tikuchinja namurume wamba kwenyu kana vanhu vachitaura ndongomubvunza uzangaitotaura iye azongodhipisa pandataura naye because wokutaura mafesi ndangomubvunza ini murume akarara nemunin'ina wangu ndewangu asi wako saka wangu uchida ipapo aiwa but kana munhu aita nhumbu ndongomubvunza ndeyako here kochi saka chii chikukunetsa iwewe alright iwe ko iye paizviita ina ndiripe saka uri kuchitaurirei ndangozvitaura ndakumubvunzawo yada kuganzira mageto yuzi chiri kukaafekta ipapo ndechei this is my marriage I run it as I want handitika uyu munin'ina wangu nhumbu yaakaita ndeye murume wangu haisi yemurume wako kana kuti yako saka inini zvinofanira kuafekta inini kwete iwewe you learn to mind your own business at some point kanongovhunza unofunzireiko zvineinewe aiwa obviously ndiri munhu muareas kai handidi kuzvinzwa futi handidi kuzvinzwa futi nditokuudza handida kukunokutsvagira staying order aiwa pasimbobaka maya but ivimika alright daipera right yatopera as long as you just stay in your lane I'll stay in my own mind your own business ndakuvhunza sika vanhu kana vachiramba vachitaura ndozvandazokubvunza iwewe kuti iwe wauda kunzwisisa ka ini ndauya panapa kuti iwe chitaura nyaya yako iwe kuti uda kunzwisisa ka bvunza inini muridzo murume ndiri pano ndoda kuti ndikuudze unzwisise andibvunzira munhu akazviita iwe mosa yangu ndikuone futi aiwawo guys izvi hazviko izvi sikatobva kumba kwauda tozonese zvazviko izvi newe unatwo but ada kutondijairira mukomana wangu akazofamba achiudza vanhu zvechi iwe ndatofunga iweka ungazofamba uchiudza vanhu atinoda vakadzi ndikuona futi zvakuonetwa stay away from lili uri kuzvinzwa alright azizwa kani yeso lili hauchashandira murume nyakashinga iwe uri kutikwa iwe uri kutikwa iwe aiwa ndatozotora newe ndikukurura hembe ndikakunyanzangu roti makazara muri masimo vanange wanzwa ndilanti madam nemoto chazokuha ewewo boys zvazvikwe
Bedone moto. Vanenge vane dzimba dziri pavo. Apona chichina ndongwasidzirwa izvi. Ngochafambiswa. Simaitanya iwe ndirombofunga dai ndakaitwa mukoma wako iwe pane zvaibuda ere ipapo. Unotoshuwa unotondibata nekuseri kweroko ngutokangana ndiri mwana wamai. Auyi nemanje. Unofana undirespect. Uri kugara pamba pangu. Wakamitiswa nemurume wangu futi. Saka ndinofana kukubereka musana. Should be apologetic Lily panuti uite zvauri zvozvo. Ndikuita sei? You should be ashamed of yourself Lily. On top of that you are making me your slave. Wauya zorwina imba yangu futi. Look who's talking. Auna kuya kumba kwa tete uku kandinyengera ndidzoke pano. Nhasi ndinotongedza background kadzoke. Kwa tete waigara. Daita dzani. Vaisa kutuma uchienda unoita zvaunenge watumwa. Tete waisa ndine. Musonda yozokutora mamusina unotenga makebeji naisisi. Andiwata idya. Ko pano pacho ndiri kudya chikini neukataita uyendi. Tokera ako. Pana pandiri kudya chinandosi. Muri kubika nandosi mbo. Okay. Saka chakangofanana pano kwacho kwatete ndoswera pano nenzara undibikira kana undichengeta saka ndipototochengeta. Inini zera rangu ndiunzi ndakukubikira iwewe manje. Maitanya ndiri mwana wamai wako. Saka ini ndiri mwana wani? Wababa. Wakanzwa kuti baba wakaenda kunoita mwe mukadzi kumva zvara inini vasati vazvara iwe. Respect you ndapota. Please. Muchionetsana nhasi. Mwana mangwana. Ati. Akantaura chinechi. Wirirana. Nombozoti muri makayamwa zamuri imwe 1 kudaizo. Asi zvakuenderera mberi ere. Vanessa ndiwe mukuru. Asi zvakuenderera mberi izvo. Usandiudze kuti ndiri side. Zvine guru ere? Usandiudze kuti ndiri side. You just being just up. Babatani. Mukuita noise. Mukuita noise. Ndakazorora pamauya papa. Mauya zotara mudzedza ngombondisiyai. Mashungudzwa basa mauya rusipedzera stress wandi. Sindirani. Ndambotora kushandisa diplomacy ka. Maputa. Aiwa maitanya ndine nhumbu. Inini ndini mukuru saka ndinofana kumande zvakadaro. Baba tanya nhumbu yese maputa. Ndisi maputi ito. Ngoshiyaneka wanwa. Inini ndofana kudya ese nekuti ndini mukuru. Plus ndiri kuita basa panapa. Vanessa. Shiyane maputi. Ndeangu ese. Aiwa maputi ndeangu. Plus iwo bika chikafu chako ukadya wega. Iwo watadza neko. Inini ndini ndakataura naye kuigira maputi nemafrizi. Maunze kuno. Maputi ndeangu baba Tanya. Inaro kaidzi. Imai chakaitwa gore rino. Dea tomboya nditora ndabva pano pane vanhu vaniko vanakambopenga. Ndoti murowane. Chaizvo. Avana nana wapo. Iwe maitanya ndinoona unhu wako unoita ka. Ndadi. Wezvine zvimaputi atorwa. Maputi achatengwa na 10 bond wandinyime kutenga frizit. Frizit 1 kwete 5. 10 bond kwete 10 US. Kwa wakanzwa kwandiri kuenda kubasa kana kumaricho kana kuti unondanzi ndine chikomba cha. Watenga mazemba mwaiwana kupi? Masa yacho imosha yangu tausukuna masa imosha yangu ere. Saka pano ndepangu. Dzokera zvenai. Andowajaira nama yako enda. Upenyu yangu ndodya zvandoda ngoya ndoda. Saka ukanitoreka kwatete kwandidya cabbage. Dzokera. Ande unondidzosera ndiwakauya kuzonitora. Ndakakuisa mutirara kana ndombara ndikatiza newe ndikakukidnap. Sakutseke. Ende hangu straight. Kan because uri nyopesha. Zvize. Yep. Chivo chikunesa la. Walura maputi. Ndipo. Walura yaya. Saka marume mutori serious unotodya maputi waya isakatara sabana wa. Baba Tanya ombo ire nawo maputi wa. Kweme. Ndo walura. Kadza anonetsa mfunga hapo. Adwalo. I'm free to go for work. Yeah. Ina ndamboza kuti ndikakutora uchauya uzondifusa pano ini kuti ndishandise kuda panapa ndikadzoka times andidi vanhu vanondinetsa. Unodzoka times unoda pamba paniko? Ndinenda kaunotsvaka chikafu. Saka kutoti zvauri kutoti kanhumbu ikakaka ndatokunzwira tsitsi tu yozogara panapa woti hanzi watone certificate yekuti zvaunoda. Pano remains my house. Nhumbu ndeyani? Imba ino inoti ngoni dzashe navimbai kwete naLili. Wazvinzwa? Handikutoziva kuti na Vanessa navimbai.
Vanessa na mbai kupi? Watimba ino ndiye. Ndati Vanessa na Ngoni. Dash. Kana uchitaura neasha mufungwa makomo. Uri mukuru asi unapota uchitaura zvamuziva. Ndio zvandiri kukudza kuti imba ino inoti inini na babatani. Zvoda ndiudza kuti babatani vakatenga imba na Vanessa bva kugara nawo. Ika Vanessa ndini. Na imba iyo wataura. Wakutoisa mashoko ngana. Na iwe babatani. Utorisea kuti maputiwa. Ko zvinonetsa ndangobika mbavu muchaguta maputiwa. Katete kwanga kune cabbage madomasi ndaenda jeri. Enda. Hano, makuseni unofumukira mazai anofuma noenda. Enda. Nai. Ndichitokuudzawo ndichitori mwana wamai vangu ukure uchiziya mugwara. Dai wakaenda kune murume wako wedu ungadei uri paneri uri chindudza kuti mazai anono. Kana ukada uri kumba kwako unenge uchitaura kuti nhasi handisida kugeza nesipo iyi ndogeza neyaka. But panoka zviripo ndo zviri pamai mwana. Mazvinzwa? Munoziva maitanya imimi mungade makanitaura kuti pano zviripo ndo zviripo dai ndambobva ndakadzoka. Waisazviziya. Zvisva ndeziya. Pamakaenda kumushe pano ndaitora zvisina babatanyi. Nani? Ene zvakamakuitsika mabreak. Because anonzi babatanya. Murume wamaitanya kwete wako. Baba mukuru wakambozvitaura izvi kuti maitanya akaoma musoro. Ndotouda wakadaro musoro wangu. Wakambozvitaura izvi. Nesana nemupedza nguva. Kana newe futi kutopedza nguva rega ndinomirire pamwe maika anouya tomboenda. Enda kutonodya. Indaika. Mazai anonoemba yese ndio andiri kunodya. Aswera nenzara kana usingade kushanda pamba pano. Zvongedze bonde rangu. Mwamuda tokusumudze futi. Tokusumudze valili pamakagara pakupisa. Chisumka ikatiende mumba umu. Andirware sei kaini unopiswa nemvute. Unopiswa nemvute ndo zvawakagona kachi. Sila zvino ndirongedze bonde ndindarisa pano. Chaya mchirongedze. Sumuka ipapo ndirongedze ndika. Satani ndidza andiswera neza. Sumuka ndirongedze ndika bonde rangu. Maitanya ndima nipamuromo wasvinza. Ndaita pamuromo pako. Andimuna nipamuromo. Wamboinge inaro. Wamboinge inaro bonde. Iwagarire kana uchikungana ungo. Kuyi wamboinge inaro wadi kunogara kuseri kwako ego. Uteke mani wegita we. Charona muri nyatara dzoka rinenge risingagoni kugara ndisipo. Kwaino machipana ndikubhodeko ini. Dai ndambopfeka zvibusa. Sikupisa ndosofamba kwa. Andimborara futi. Ndikasadzoka simuri ngemwe yachina nitanga kundimutsa. Sibandira chari kurwadza futi. Apena mbo uchida kuti chibhuku zimbu. Iko chindira ndira. Owe.